zuro pane vakandifonerawo vachiti ndikadare kwachief chinamo vachinditi pane bepa ratasiya rekuti zvinofanira kuuya musi wemande zvichimbura stendi pakati nechikonzero chei zvikanzi makazvinzadare hamuna kuuya kudare katatu tichikudanai ndikati inini shoko rakaita seiro ranzi vamuprofita ndakarinzwa nenyaya yekubudirira yanedi yakadungura yes right iwe ngorumba une mhosva panepedari kakudaidzai kuno nanedi apa handanzi yajinasi kadungure kuti gadzise nyaya yenyu yamakanga mawira nehama yenyu panyaya yekutengeserwa kwakaitwa jiniasi kadungure muchakava munda nabamunini wacho pane arendmende yakangowaita yaunoziva wekuti jiniasi aifanira kubhadhara mari pane chidimu chemari chakabviswa najiniasi achitenga munda uyu ndovapasaka chidimu chemari chachifanira kuti chibviswe nemhuri yekwana jiniasi mhuri yekwana jiniasi inoziva kuti kwana nelia ndiye mwana akabata zvinhu zvajiniasi nelia tikakudaidza nelia ari kuya kuno iwewe ndowakauya wakamirira mhuri wakamirira nelia handizvezvo right tikakudaidza zvakare hauna kuzouya tichitaurira kuti arrangement yatakaita kuti mupe mhuri iyi zvakange zvavimbiswa najiniasi tipe ndinokumbirwa kutsanangura chiri kuitika ndechekuti musikana anekwanenge yakadongore pari zvino haasati ane simba rakanyanya pamusoro peupfumi hwekukomana nekuti nyaya iyi ichiine vari kushanda nayo seyatinoti estate saka zvimwe zvacho tinetenge tistori nosimba pazviri ndine urombo kuti dara ndinonge ndakatsanangurira panyaya iyi saka mari padzinenge dzichibva dzinenge dzichiuya tsiuloya ndakazonosokotsanangurawo nyaya iyi kuti pane mari iri kudiwa kwadaku kwamambo patakabva kuno paya unoziva kuti pane 4 months wabva kuno hauna kuda kuuya uzotaura dare nyaya iyoyo wazoda kuuya uzotaura dare nekuda kuti tautanga kuuya inini ipapo ndine urombo asi chakazoitika ndechekuti pane mukomana anogara nababa Shanda Kadungure naivo baba Shanda Kadungure ndakazoenda ndikanoudza kuti ndo outcome yakuda kudai yekuti tikupei mari lamusamukahwana ipapo ndo patakanga takatarisana nematomstone matatu rajinius rajuliet neraandrew mari ndobva dzatadza kubatana namazvo nokuti ndo mwedzi wachona watakanga tauya kuno kudaro mari hainagona kuzobatana ndobva zvabatana nemaschool fees musikana ane vana vakawanda vari kuchengeta about 8 vana vari kuenda kuchikoro saka mari yakanomukunda asi avo patakazovadedza baba Shanda dambudziko riri pape rekuti neri anotadza kuti azotaura mambo dambudziko rakachitumira iwe inini why is that always vanokavhara neria inini handiti hangu kavhara asi kuti ndakagaraachinoitika kuti asataure kana achiitika izvo zvinotaridza vanhu chinoita kuti asataure namambo kuti aure zviri private asaonekwe nezvizvi toziva kuti mambo ikuonekwa ouya otaura dambudzo rake kuna mambo ipapo pakaposheka mambo naitiboromo dare ndiri kuti tirikupa mazuva manomwe manova 7 kuti iwewa nanelia muve kudare kwamambo muve kuzona mambo aitika even pakati pesvondo unoadvaisa unofona kudare kutaura nemunyori wamambo aitika kuona kuti mambo vanenge vari free here muya kuzona mambo kuofisi kwavo handiti 7 days zvikatadza kuitika kuita sei ngakutora matano imakazoenda mukanonyarara atinoona December takatovapa $200 saka paiwe 200 ndakanga ndakatoisikire nechikwereti chemari iwo uchikushanda kwanelia ndikiripo unoita chiti uri takamuzati ine ndine right hand man right hand man all right hand man okay so you should know what is there in the account pane chikwereti 4,640 4,640 nene yakunyatsoti chii panyaya yemari tikuibhadhara saka ava mudende ndoke ndendikutsana iri kubhadharwa rini
mari inobhadharwa rini? takatoapa 200 saka achitaura sai ndoda kuedza kutsanangura saka mari yasara kuti neunonga kuibhadhara rini? tiri kuibhadhara ma 200 nekuti mukomana ari kugara nasekuru uyo akati ari kutyawo amai vake saka akauya nasekuru akasika kuti mukuona nyaya papa mama vakapiwa mari yese inini ndini ndinotambura nekuchengeta sekuru nokuti sekuru anogara nemukomana vanotobatsirwa nemaloja anogara pambai pavo saka akati zviri nani mutipe ma 200 saka December imimi mamusina mvume yokumunobhadhara naikuti makaudzwa nedare zvekuita maifanira kuva nemari yevaredzi kuno kudai avo kana vaine chichemo maererano neadministration yemari dzavo vaitaura kuno dare rono vangabatsirikese saka chiita izvataurwa namama that's within 7 days make sure you communicate nedare kuno kuti muonane namama kuonekwa kwaikwatimoya neplan yecongress yekuti mari yevanhu ikuya rii yese kwete kuvapa ma 200 manje chiri chikwereti chako iwo che4.6 tichipiwa ma 200 hazvinyatsokudi zvakanaka saka chienda unoita zvataurwa chema zvavo venge vakamboya nezvino vachiti hamunopa mini apo here inini 200 yacho ndendakatoibata iri mumuhomwe ndinokwanisa here kunovapa unouya kudare kuofisi kwamambo uko ndokunoitwa mapayments ivo vacho vanouya ikoko kuzoitwa muri pamwe chete